Right. Ndamboita imwe nechirungu hachisi changu, saizvo ndikuita nechishona. Inzwai hama dzinodiwa. Ndonzi Handilion Mapira. Vanoda munondifollowa paYouTube. Kataipa kuti Handilion Mapira munondiona paYouTube. Right. Ndadzoka iko zvino ndichitaura nechishona cherurimi gwamani gwakwedu kumasvingo. Vanhu vasheka, mira ndikudzei. Pane ma-strong beliefs anoitwa nevanhu ekufunga kuti vanhu vari kudiaspora vanogoda kungowisha kuti Zimbabwe dai kwaitika zvinhu zviri bad. Havafariri kubudirira kweZimbabwe. Vane ruvengo nevanhu vakasara kumusha. Vane majerasi owana chichichi. As much as that can be true nevamwe vanhu, ini nangu personally ndiri munhu anodada nekumusha kwedu ende ndinotofara kuona kumusha kwedu kuchiendeka. But mukaona ndichingokupai warning nenyaya yezvandiri kuona kunoku zvokuti imimi vamwe venyu vari kumusha hamusi kunyatsozviona paground pamuri, hamusi kunyatsoona zvatiri kuona kunoku. Zvandinongoona matirano zvokuti zvitiri kuona kunoku nezvatiri kuona kunana India zvisaitika kuZimbabwe. Nokuti tinoziva kuti people need to work kumusha. Vamwe kunomuka munhu asina chero chaanofunga kuti aingadya. Kuti vapfigirwe muvangogara vanhu havazvigoni. But information yatinenge chingokupai, unoziva kuti ukanzi usaenda kuchechi kwakaungana vanhu vari more than 50, hazvireve kuti hausi muKristu. Tarirai zvinhu zvatinoita. Tinonamata kuna Mwari handiti, asi tinosiya takeya madhoo edu kumba. Tinozviitirei? Zvinhu zviri right kukeya madhoo kumba, ende zvinhu zviri sensible. Tinonamata kuna Mwari asi achipinda mota toisa maseatbelt. Hatiti rova mota mpana tochengetwa naMwari. No. Why do we do that? Tinoita pati yedu, Mwari woita yavo. Tinofamba murima, tinofamba tine torch asi kune rima. Hakusi kuti hatiti Mwari havatichengetedzi. Hauendi mubako renyoka. Daniel haana kuzvikanda mugomba reshumba, akakandwa. Vanauya vanakandwa mugomba remoto vakauyisidzikwa. Isu ngatirege kuzvikanda mumakomba emoto kana chikwanisa. Zvandiri kuenda ndezvokuti ma-precautions atinoita yakaya tinoaita nokuti that's what is right. Toshandisa faith pamusoro. We've done our part. Mwari voita wepati yavo. Chatisinganyanya kuti Mwari voda kubuya vachizokubetsera vowana kuti iwo kuita pati yavo. Ndosvika zvinongotya izvozvo. But imimi nekutenda kwenyu ndimunoziya. Hazvisi zviya zvokuti tikaita video dzakadai so motiprovira kuti muri kwamuri koko motanga kuprova kuti ona toda kuratidza vanhu vari diaspora tichakapenga. It's not about who is right kana kuti ndiyani. Tinotofara tikaona chirwere chisingabati. Hakusi tinototsamwa kuti yese musina tinotofara tisotosumira kuti Zimbabwe ine ropa rakasimba. Ona chirwere chakapedza vanhu kuEurope. Ndo mawishes edu. Trust me. Tine hama dzakawanda dzatinodisisa dziri kumusha. Mese makadai muri hama dzatinodisisa. Yes, tingaita zvedu tisingakutumirei mapounds ose, but mupfungwa dzedu murimo. Yes, pangaita zvivengo zvemadivision zvemafamilies, but tinokudai panhamo chapo tinotomira tiri pamberi. So guys, hapana munhu ane jealous, hapana munhu ari kuvenga munhu. Ita pati yako. Hazvikuite less mutende kuzvidzivirira. Kupfeka jaketi kuchitonhora kukuita kuti unzi hauna faith. It's the right thing to do. Mukanzi regai kuungana pakazara vanhu, chirwere chiri kuuraya ichi. Zvikanzi apo pane nyoka inoruma, ukaramba uchifamba uchienda pano kuti ndonamata, handizivi unenge wakuedza Mwari. Ndozvega zvatinongokudzai. Zivai chinhu ichi kuti do your part and God will do. Hakuna angovhesi noti Mwari anobetsera anozvibetsera, but do your part. Mwari wanikwapo kukubetsera. Kana zvichibvira Jona ngaarege kudii kuwira mumvura. Yesu tozviziva kuti hove ichamumedza, but ngaarege kuzviwisira mumvura. Zviri nani vanhu vamuwisire mumvura omedzwa nehove pane kuti ajambe ega. Tosvika zvandoda ngokudzai. Be very very careful guys. Chinhu chiri kuuraya ichi. Vanhu vari kufa, nyika dziri kuno dzaperegwa chakati. Zvisi zvokuvhundutsirana. Continuai nefaith yenyu.